Mweya wakabva wabuda mubasket vaupinda mumunhu. Hauna kupinda muimbwa baba.
Makaenda korasirira mweya damudziko renyu remumba menyu vamari rasirira. Saka zvakaenda kuitika mari munhu akabva aenda kotanga kusvika. Ndemu. Marasirira pachinhu chiya. Ndemu mumba. Anditi ndopachataka kodzoka futi chii. Saka hamuna kurasa ba. Chakadzoka pakachirasa kurwizi pachaenda kotova futi nemino yiku kurwizi kudzoka futi musha. Saka chirimo musha. Hachina kuedza. Vakanyepa kuti marasa. Saka chirudiwa manje. Chakuda kuti mimi nemuningina. Nemuri dzenyu. Saga izvirimwe basket. Mova maenda korasira rimwe basket iro muri pamwe chete. Semhuri. Because izvozvi zvapakaero ndozvakonzeresa accident muningira. Because muningira watoti ndirundozwa nanhasi mweya wangu hausi right. Papa ndabata basket. Zvakafanana nekunde nekufema mapirisi emagwere amunoisa kumagwere emakonzo. Emachi emazvizvi fukutu. Ukarifema unozwa sei? Unaita kana wiki kamwiri wako uzuzwa zvakanaka. Ndio zvakaita muningina. Mweya makaita mubasket. Wakapinda muningina muningina nanhasi asiri raiti. Chienda imombo nore mweya makaita muningina. Muzafambe mika. Totofamba. Zvedzinza. Unogadzira mega ndimi mega dzinza racho. Dzinza. Ndaendai moti. Kunganga makaenda iyai. Basket. Kwa makatora basket. Zokai futi moti basket harina kuita zvotata tiriite rakabatwa ngemwana yemumba rakabatwa ngemwana yemumba rakadzoka zvemumba mazvika yenyu mopiwa nyowani moenda wapenu asi tsika yekurasirira mudhara ibasikira ngoti kurasirira handi kupedza problem endai mogadzirise problem iriyo yamuruzivi nayo because makakurasira kwamakaita makangobvisa mumba menyu chisa muimba yemunhu ndobva zvanotsvaga pekugara wemunhu ane ropa rimwe chete nemi saka marasirira muhukama hapana zvomaita matsitika chipinyara bada mwana wenyu alright afterwards basket ina raenda muningine wafema mweya wenyu kumatamudziko wenyu pane chakachinja hapana chakachinja hapana chakachinja mimi kuti damudziko richingorimo mimi damudziko munaro Zokai nemuningina nevamwe vese muombonore muningina zvamakaisa pamuningina mugadzire problem mugadzise problem ive mumusha unoona musamusiyeba muri kuwirirana here baba mukoma nemuningina pamusoro imam pindurai mubvunzo ndati muri kuwirirana here kumba here hatisi kuwirirana nenyaya yechiitiko ichocho dai ndosaka tatika chiitiko ichocho kuwirirana imanje mhangu chienda mese munogadzisa kuti chinhu chakauya kwamuri chibve Wozi mukoma wenyu ndamufarira chinhu wani ndamufarira zvisikaiti murumo bhuma kuzadza hake zviro mabhachi asi munhu kwaye amomberereyi murumo waste time haiti sei zvechwa chiro icho ndakati ndakandini ndine problem yangu ndakagadzirisa ndai ndakachisa ipapo anozoti kuti chabatwa nemuningina murumo uyu Ka washoma. Washoma anodaro. Vamwengo ramba ndizvizvi. Anoda kupedza nguva. Akamukaita apa. Sai mutuza kuti marwadzo munawo. Makaita accident. Kati bati mukoma kazai ndaka. Kunonyura iwe. Musamboti bati. Aiwa. Mukoma wabvuma chandai kurude. Chatiri kuda isusu, tiri kuda kuti tibatsirwo nachiremba. Oh, makuda chiremba. Takuda chiremba. Chitsvaga imari, chiendai kune mukoma nawo. Andizi,
Anga ato kubukai kuti muchiremba munomuona rini papi zvakanaka. Asi iwe mudhana unoenda korasa zviro wakambozvitore urasa muyati. Haumborasi chinhu chosina kuzvausina ungarasa mari yosina ba tinotaka kuti uite mari zvozoti utsvaga mari yako yondarasa zvino yako inotaka nekuraswa iyi mudhara unaona iyi tinenge tiri kunyepeka mudhara unaona mudhara unaona unokwadzisa vana asi wakurumidza ako kuona uri padhuze kuti zvawakaenda koromba mudhara mari hazvida kukupa ndopo wakuwana badzi tiendai mogadzise zvinhu zvisakwadze musha endai apo mobhuku yavo. Right, next case.